pa kuti tsanangura kuti mari yacho alright ndakavapa 2024 vachida kutenga fertilizer vaida kuisa kumunhu chivanoti mari yangu inozodzoka iri 460 muna May sati tapinda June kwemusi wa 30 saka 30 uyo inofunga ndakatengesa mota ndichizwa kwemari noa yandikatenga nyowani ndichiti ndakakupai mari kuda kuzotengawo imwe mota zvisingazonzorera kumashure shuwa kana pamari asi musi wa 30 uyo asi tasvika shuwa ndakatenderera chiudza vanhu kumba kwavo ndakashaya vanhu vamwe vese vapedza kubhadhara ndakazoenda kupa kwacho ndakashaya vanhu musi ndakaita 3 times vanhu sikuwanika vanoenda kwambuya vacho enda kwambuya vacho ndakati ndibatire nguva shonya ndisikumuona shuwa ndakabata pai ndataura pai ndinzwa asikunzwisika ndakati toita sei wafona futi ndakati zvino mwana wenyu makandibhuroka mwanasikana zvaakandibhuroka inini ndotaura naye sei kuti ndikuda mari yangu nokuti kwandikatora rori yangu ini nyowani kuri kudiwa mari ezvino ndakukwereta mari yandikukwereta ndikuitwa chimbabve chandikutokwereta saka pakuti dai ndakapiwa mari yangu inini dai ndisina kana mari yokuwedzera zvino zvino nemwedzi wacho watikawirirana nenguva yandaida kutora mota yangu ezvino mari iye yabereka kumota kwandikatora mota futi ndakuberekesiwa mari nei pamusaka pemari yangu yaminayo inini ndichaisa mainterest pamari iyo nokuti izvo hapana ari kuwanika izvo ndimandibhuroka ndozvandipa kusvika kunoko mari nyamuwana ndizvo here zvekutaura mbiya vakakubatsira shuwa akandibatsira $200 bandingozondipa 2 ya 460 shuwa ndakabva ndabudo nokurwara handazokwanisa kuti nditaure nemabiya yangu kuti ndaita dambudziko ndiri kurwara ndibva ndabuda vandaenda kwandakaenda ndangonzi ndisiduruke pamba ndaingodonha saka ini mari yake pari zvinhu izvi ndine 460 iripo mari yake iri panze pana adzimai Right. Secretary, you are getting over and I got proteins. Undipe mari yangu inoita 460 kutaura kwazazoitwa inoita 460 nemwedzi yawagara nayo ndavakuda iri 520 changaperi dzikisaadatomberi tenge chiti uyo atipeka kunzwa kwata nokuti tengeda kuti tipanzwisise 520 anyamuwana anzava kuti nonguva yamagara muchitiza musingakomunicate musingataure uyo ari kuti inini motikana ndakatora ininika iye zvinhu ndakatoiso futi imwe mari saka ari kuti ininika munofanira kuti bhadhara ya 560 aiwa hanzi avo vari kuti vakuda iri 520 uri kuti kudii kwete zvokutiza uri kucheta here uri kuitawo sei pamberi pomwe wako ndatokumbira kunanzo kuti hakuna kwandinewana ndakatochengeta ndakatosungirira sezvo munhu handisipo ndakatosungira chita mari yemwedzi ndiyandinayo pari zvino
nungo chitoma yemwezisi yandandinayo ndakakuirira nayo ndatokumbira unanzo kuti anzo ndiregere nokunonoka kwandakaita kumbirawo kuti dama ndiregererawo ndakambosungirirawo iyoyi ambino kuti mungandiregererewo here shuwa kuregerera ndoregerera asi ini ndakazoitiwa mainterest pandikazotora munda nokuti madays yacho dai ari kutenderedza mari dai mari yangu yakatowanda kutodarika futi ipapo saka kuregerera ndoregerera but handikwanisi kuregerera but totauya ndikaisayo nokuti umusi kuti tisvike kuno chaiyangokaisawo pa500 zviri nani aenda kubvisira $20 wochindipawo 100 kana ukasiya yese kune kwasara $30 ndakutokumbira nzo ndimbotsvaga tsvaga kuti apari zvinhu zvandingapandinevano semunhu andanga ndichirwara ndakutokumbirawo kandaiwana saka mutsvaga kwacho mungatsvaga kusvika nguva ipi kuti yazive apa ndakutombobuda kutomboita zvandona tingaona zvipongokorokoza kuti ndiwane mari chekutengesa hangina zvokusvika mumwedzi kandaiwana changamiro ndinoya nayo ndongozvita handingati detinzindikuvakati nyaya kuti ipopa pakati ungadai wakabhadharira kumbani but paane maexpenses isi tiri kuti maexpenses anofanira kudzoka futi aditi bhozi atoparadza mari yake yokuti mwe muzotaurirana kana isati kuti dai wakamupira kukumba ikoko ungadai nhasi kuti kana dai achizokumangarira pana mari shoma yanga asara waingopupura kuti ndakanga ndamubhadharawo mari yakati but nokushayawo ndoyazokonzera kuti auye kudari handiti zvinapa expenses naiyoyo tikamuti zvese hafana kuwana hapana chatinge tatonga chamukanzi unganipo 3 weeks here pange ndingenda ungahamba ari kukudaira kumwe wako saka na 3 weeks iwo wega iwo ilimbika akazo yako yakona kudai kono kwachangamire ili ya touch plus move anoona changamire kuti ndizvozvo nokuti kusaringira ka danga rombe rinopera kamanje unozopera rinopera nomari 400 zveyoyi azvireva kuti patingatora mari kugarigani pane zvinhu zvakamaningisa but mwari anokuwedzera uchimuregerera saizvo zvichawedzera baba vangu zvokuti asingavandotosvika kunoko but chikazvizhinji kuti vandaitaura navo madzogo vangukonya vanga isingaiti yaita ndevadzimai yavo matasi vakazopedzisira vandibhuroka sinei toda ngokutenda kuti zvinhu zvawaita kuti aiwa mari yako yauda akumbirani ukamupa muregeri kungoyo kuti akutsvagirani toda ngokutenda kuti ramba wakadaro mwari anopa anopa unoziva kuti maropafadzo makuru chaizvo kutendwa namambo maropafadzo makuru kwazvo kutendwa namambo kuti mwoyo wako wakanaka unoregerera anowana